Ini ndiri mukomana ane 25 years. Ndakadanana nemusikana wangu tiri kuyunivhesiti. Tanga tave ne5 years tiri tese tichigadzirira kuroorana. Zvino musikana wangu, baba namai vake vakasiyana, asi musikana wangu uyu anoda baba vake zvakapfurikidza, zvekuti ndinotombofunga kuti anorara navo ini. Asi manje pane nyaya yangu ndeapa. Musikana uyu haadi mai vake. Anovati baba vanogara vachikunyengererai, asi mune pride yemanga-manga. Siyanai nepride yenyu mudzokerane nadhedhi. So mwana angapindawo here panyaya dzevabereki? Chimwe zvechinhu, mai vake vanotambura, haatombovachengeti, ende haaendi kunovaona, akatovavenga. Apa ndeamai vake. Zvino nhaive dare, munhu anoramba mai vake, ko vangu ndova angazode here? Ndibatsireiwo kuti ndosiya here kana kuti ndoroora munhu